Funeral yaJoseph Mutangadura, also known as Vamutanga, ziri kuitwa kuHarare right now as we speak kuNyaradzo. This is the site of people working in a vachizo nyaradzana nemhuri iyi survived by 28 children uye hama dzavo dzauya kuzonyaradzanawo pamwe chete. It has been such a sad week for Zimbabweans. Mushure mekunge tarasikirwa nevanhu vazhinji kunoti kwaMutangadura, tobva tati tendai ndoro, tobva tati zvakare vamwe vakaita accident vari muIsuzu yakaroverana nemota yaAlwis Bunjira, uyowo arasikirwawo nefiance yake. Hey guys, zvakaoma, but anyway, inguva yaMwari, inzira yomunhu wese, tingagoti kudini. We are also going to leave a link for our diasporans. Kuti guys, please join our diaspora cash funeral policy. We are going to leave a link mu description box pamwechete ne mu comment section kuitira kuti vanenge vawirwa nedambudziko vagone kubatsirika. Zvakaoma hazvo.